ndikuya kwamuri nhasi neshoko rine chekuita nekuzvigadzirira kudzoka kwaKristu Jesu. Mukunamata kwedu, mukushumira kwedu, ngatiregei kukanganwa kuti Jesu Kristu ari kudzoka. Jesu Kristu uri pedyo nokudzoka. Chiprofita chose chakataurwa pamusoro pekudzoka kwaJesu zvichatangira zvirwere, hondo, natural disasters, cyclone, hurricanes, kumukirana kwamarudzi, kurwa kwavanhu, tazviona. Restoration of Israel is taking place. Chese chakataurwa naKristu navaprofita navaapostoli chinoprofita kudzoka kwaJesu zvazadzikiswa. Toda kuti semwana waMwari panguva iyoyi vanhu vari kubvunza ko chii chiri kuitika, coronavirus iyi chii naye vanhu vaMwari. Izvi zviratidzo zvekuguma kwenyika. Toda kukurudzira semwana waMwari kuti uzvigadzirire kudzoka kwaKristu Jesu. Make things right between you and your God, because very, very soon, in a twinkling of an eye, the trumpet shall sound. Takamirira kurira kwehwamanda. Rega ndiverenge pano pana Titus chapter number 2, verse number 13. Inoti, looking for the blessed hope and glorious appearing of our great God and Savior Jesus Christ. Takatarisira tariro yakaropafadzwa kubonekwa kwa Ishe vedu na Mwari wedu Jesu Kristu. Unogona kubonekwa anytime. I want every child of God to know. Pana John chapter 14, Jesu achionekana nevadzidzi vake. Uti moyo yenyu ngairege kumanikidzwa. Tendai kuna Baba mutende kwandiri. Ndinoenda kuimba ya Baba kunogadzirai dzimba dzokugara. Ndichadzoka kuzokutorai. Ndichadzoka kuzokutorai. We have this promise of the coming of the Lord. When he comes, urikuya kuzotora vatsvene, urikuya kuzotora kereke, urikuya kuzotora vana vake. Panapa panonzi tine tariro yakaropafadzwa yatakatarisira. The blessed hope that we have is to see Jesus appearing in the sky. The trumpet shall sound. Vakafa munashe vanomuka, vapenyu vanoshandurwa. Tichingamidzana nashe mumakore. The last thing that I want to share, how do I prepare myself for the rapture of the church? How do I prepare myself for the trumpet? How do I prepare myself for the coming of Christ? 1 John chapter number 3, inoti Eob verse 2 and 3. Beloved, now we are children of God, and it has not yet been revealed what we shall be. But we know that when he is revealed, we shall be like him, for we shall see him as he is. Verse number 3. And everyone who has this hope in him purifies himself just as he is pure. John unoti vadikane tiri vana vaMwari. Ausati zvaratidzwa kuti chazovei. Asi chatinoziva kuti kana Jesu achionekwa mumakore tichafanana naye. Vese vane tariro yokufanana naye, vese vane tariro yokuchingamidzana naye, vese vane tariro yokuti kana hwamanda ichirira vanoenda. Verse number 3 inoti vanozvinatsa nokuti iye wakanaka, vanozvichenesa nekuti iye wakachena. Semwana waMwari, chenjerera pfungwa dzako, iva nepfungwa dzakachena, iva nemoyo wakachena, iva neunhu netsika dzakachena, nomuraramiro wakachena, as you prepare yourself for the second coming of Jesus Christ. Ishe Jesu vari kudzoka hama dzangu. Anytime from now, the trumpet can sound. Are you ready? Are you prepared? Live a clean life, live a pure life. Strengthen your relationship with God. Live right. Ivane ukama wakanaka na Mwari na vanhu. Munyoro wavaHebheru unotsvakai rugare navanhu vose noutsvene. Usina zviro izvi haangaoni Mwari. Mwari ngaakuropafadze, Mwari ngaakusimbise, akuitire zvakanaka. Mwamanda painorira urege kusara. I desire and I pray kuti ndisasara, newe urege kusara. Mwari akuitire zvakanaka muzita raJesu. Amen.